So let us talk about how much does it cost to build a school block in Zimbabwe. At 25,000 United States dollars, you can build a 2-room classroom block, a standard one. So 210 campaign vehicles dzakatengwa neZanu-PF dzinogona kuvaka 1000 classroom blocks munyika yese. Saka you see kuti vana vanenge vakukwanisa kuenda kuzvikoro zvakanaka, but mbavhaidzi. Remember, patiri kutaura nyaya yezvikoro haizi muma urban areas muri nani, because the infrastructure in the urban areas is better except kuma peri-urban schools. But kana taenda kuma deep rural areas kwakaita sekunana Mwenezi, kunana Binga, kupi kumukati umu, ndokwauri kutanga kuwana zvikoro zvakadhakwa kunana Chiredzi mukati. Saka zvikoro izvozvo kana taingozvidistributa zviri 1000 zvichienda straight kuma rural areas, you just see how many rural areas constituencies do we have. Tobva tatodistributa ma-classroom blocks iwayo. You see kuti vaiita zvinhu zvine musoro kudarika kutengerana kwavakaita mota. But they care about kuti vatenge zvimota, but vana vedu vachidzidza pakadai so. Chero iye ticha wacho havambomunzwiriwo tsitsi kuti shuwa munhu akatoita degree kana kuti diploma kuti aenda anodzidzisa vana vakadai so. Pekuti kana pakangopfuura kana gonzo richimhanyisana nekatsi kana nenyoka kana nechiipa pamakwenzi apa, vana vese vakutocheuka. Zvinondirwadza. Ini zvinondirwadza because chikoro chepamba pangu ndozvachakaita. Uchitoenda unochera mvura pachikoro unotoona vana vakati yaka so vachitokutarisa. Saka tosvika kupi takadai so? Tosvika kupi? Vanhu veZanu-PF vanenge vachingokuudzai kuti muitwe izvozvo. Hamupandutswi, muda kupandutsa vana. Tinoda kupandutsa vana seiko? Tiri kutaura isusu kuti let's have schools, let's have vana vachigara pamadesk, vane matextbooks, vane mauniforms avo, vasina nzara. But nobody cares. Saka isusu tiri kuti kana Zanu-PF isiri kuda kuita izvozvoka, isusu sevanhu ngatingoenda katingonovhota toibvisa Zanu-PF yacho. Because hanti yakambovhoterwa nevanhu, ngaibviswe kana vanhu. Intimidation is there because they are afraid. Vari kurova vanhu because they are afraid and they don't have any strategy. But the time has come. Kana mimba yasvika nguva yayo, zvainoita ndezvekuti inozvarwa. Let us all vote for change. Let us all vote for Nelson Chamisa.